Charlie wangu sobuya sibona urini abantu bayaphila dun Charlie wangu sobuya sibona urini dun. My love, Jules, I'm big people. How are you? Suka. I wanna help you today. Iwewe ndichisvaira iwe uchikoroba, ndichisuka iwewe uchisukurudza uchirongedza, tobika wodya. Today is your day. I'm gonna help you. Today is a day. Mira. So ndandisi kuziva nyaya yako. Sada suzoda nzokopaidzwa. Kopaidzwa na don wanotaka kuterera makuwa. Dhumaniswa kana girlfriend wako. Kupiwa na dhumaniswa wako. Dhumaniswa na girlfriend wako anzoona wane boyfriend yawo cheche. Ngokopaidzwa. Ukurambe chiko ma videos ako atosvika udaro satosvika. Zvonu utora zvinu uchizwana kupiwa. Ndoti musiye chihure izvezvi uona kuti ukando kwainda rudo kwakudotanga nyepedzero chida kuyo uzondipaipa rudo kuno kuna asina kuti waona kuti hakuna rudo hakuna chinhu kwakongochipfirira kwesoko. Chadzidza zvedu. Ndiri mumudzi woda kukubatsira kurodza rudo haupiwi mari kadzoka ampiki rudo. Ampiki rudo wakadzi. Nichida kuti ndichokubatsira kuti nditewo zvinhu ndiradzewo sweetness. Watomtena off. Izvi ndichagona. Ndozoti uchisvika pano unogara uchida kuyozobviswa bhutsu neni kuti nenda sura ndichishanda panapo. Ndisina kana appetite yokudla ipapa. Ndizvozvo. Inonorara shamwari kuseredzera marwadzo. Ukopaidzwa katone. Tontena off ambakadza ampiki rudo. Ndozokutova.